kufira kuva vana, vari kufira umambo. Saka sometimes tine vanhu vari kunetseka kuti battles angu they are too much. Kufunda handina, kungwara handina, but zvinorwa neni zvacho zvakawanda. Chikonzero ndechekuti hausi kurwiswa zvauri, uri kurwiswa zvaunofanirwa kuva. Vana veIsraeri pavakabuda muIjipti vachienda kuKenani, fight haina kutanga pavakanosvika Kenani, yakatanga paRefidimu mudesert. Chinangwa hachisi chekunotora desert, ndechekunotora promised land. But why the battle inostarta muplace yavasiri kutora? Kureva kuti hamurwiswe nokuti masvika, munorwiswa nokuti maakuenda. Mabattles atinosangana nawo muupenyu, kune mamwe ekuti unoshama kuti sei zvichidaro. Stage yauri haufanirwi kunge uchirwa dzimwe hondo dzakanyanyisa. Gamba ndiwo wakatadza kuona munyika yemweya. Hausi kurwiswa zvauri izvezvi, une zvauchava mune ramangwana. Saka mambo ari kutonyumwa kuti muno muJeriko, nyangwe ndiri mambo weJeriko, uyu munhu ari kunzi prostitute akatakura futi cheumambo, nokuti iye acharoorwa mugenealogy yamambo Kristu Jesu, achabereka futi David na Obed. Saka Rahabu uchimuona nenatural eye, she is a prostitute. Achionekwa munyika yemweya ndeumwe mambo. Saka urwiswe na neighbor, urwiswe na next door, unorwiswa na mambo weJeriko, iwe uri chifeve. Kune mhando yemadhimoni anorwa nevanhu aunoshama kuti munhu inda zvichimuwandira kudai, yeti haana zvimwe zvihombe zvaainazvo, but mabattles ake ari too much. That's a picture or a sign that there is greatness in you, although you cannot perceive or see it. Inyaya yekuti hauna meso emweya, but mauri mune zvakakura. Saka uchiona ukangoda tikadiki, unorwiswa sekunge vane zvihombe vachisiwa. Chawangoda kuita kungowana stand paground ipapo panoita noise. Haurohwe nekuti imba yacho yatovakwa, vanotoziva kuti ichavakwa. Saka tanga ikurwa pakuti ashaiwe mukana wokuwana nestand yacho. Mabattles ako ipicture yeblessing yakahenga pamusoro pelife yako. Ini ndinotya munhu asingavengwe. Mugarden munhu akapiwa punishment, munhu akatukwa atadzira Mwari. Nyoka ikatukwa yatadzirawo Mwari. Satani wacho akapinda munyoka hana kutukwa. So ndaiva nepfungwa yekuti andimbotukwawo Satani wacho because hazvina kutangira panyoka. The devil entered the serpent, ikadeceive vanhu. Ndikazodiscover kuti kutova Satani kwacho ndokutotukwa kwacho. Why? Because anga asingatombotenderwa pinda mugarden, anga akatotukwa kudhara asati atadza. Kutoti apinde mugarden akapinda munyoka inogara mugarden, iye haisi type yemugarden. Saka pamwe pacho kusarwiswa inyaya yekuti wakatorohwa kudhara. Ndinotya ndikaona munhu asingavengwe, ndotya. Hausira inzwa kana vanhu vachivenga Mwari nekunaka kwakaita Mwari, iwe wanaka kusvika level ipi yekuti hauna kana one munhu anokumakawo. Kana vanhu vachivenga maJesu chaiye, vanhu vakanzi Jesu kana kuti Bharabhasi, vanhu vakasimuka kuti Jesu havasi kumufarira, aimutsa vakafa, aifidha 5,000 people, aiporesa mapofu, aimakwa. Iwe hauna chaunoita, haumakwe. Ndokumakwa kwacho. Kushaya anokunyeya, anokutuka, anokuwanzira, anokumaka, wotoona songe life iri bostereke. Kuti I'm a good person, saka vanhu vanondigamuchira. Kutukwa. Rab, mazuva ese pari kupinda uri mumemba mako, ndo zvakaita kuti upiwe zita kunzi Harlot. Saka hakuna anga ari wari dhutu richifeve. Sei dheira uya varume 2 ava, mambo chaiye hana kurara, ati endai kumba kwaRahabu. Munotaura kuti varume kurati kune mweya inomonita zvinopinda mulife mako. Kune mweya inomonita relationship dzako. Kune mweya inomonita business rawatanga. Vachitoziva kuti chinhu chaatanga neproject yaatanga anosvika kure, munotenga kunetsana pasati vatomboita anything. Kune mweya inoenda kumberi kuyodongorera yona zvakanaka zviriko, uye azokudisturba muna today pasina chakanaka chiripo, chokuti unopedzisira watongoti ndonyengerere, hapana zviripo, gamba hapana zviripo, asi pane zvichavapo. So hauna here maincident yekuti une zvawakaramwa zvaunota kumadenda kangoti shinga imbichana.
Zvaunoona nhasi kuti akomana dai ndakangoshinga mbichana dai ndakatosvika we papa. Why? Because chini chakatanga tiripo ende taironga tese bandakangonzwa kuti zvina nebasa rese izvi. Kune zvinhu zvandakasiya zvandinodemba kuti dai ndisina kusiya. Kune mikana yakaunzwa naMwari mulife mako but haina kuuya semikana yakatouya seburden yaunotozoona kuti dai ndakangoti shinge mbichana dai ndakasvika pasera apa. Unogona kuita nhamba dzemunhu wauri kutsvaga nhasi wawakabloka iwewe asati ane nhamba dzawakutsvaga izvezvi dzaanadzo dzakanaka. Mukana wacho yaivapo. Ma-opportunities sometimes anouya sema-problems. Ndinotenda Mwari zvikuru. Mwari ndiMwari wakanaka. Tasanganiswa zvakare tinzwe kutaura kwawo. Regai ndiremekedze utungamiriri wese, the board of elders, vanababa nanamai, mapastors ese ari pakati pedu, uye baba wedu namai mtumo muzita ramambo Jesu. Amen. Joshua chapter 2. Joshua chapter 2 from verse 3. Joshua chapter 2 from verse 3. And the king of Jericho sent out. Let him start from verse 2. Joshua 2, verse 2. And it was told the king of Jericho, saying, behold, there came men tonight of the children of Israel to search out the country. And the king sent out unto Rahab, saying, bring forth the men that came to thee, which have entered into thy house, for they have come to search our country. And the woman took the 2 men and hid them, and said, there came 2 men unto me, but I wist not hence where they are. And it came to pass, about the time of shutting the gate, when it was dark, that the men went out. Whether the men went out or not, pursue them quickly, for you shall overtake them. Mwari wakudzwa nekuda kushoko ndinamate. Baba tinokutendai nekuda kushoko renyu. Ngaridudzirwe muupenyu wedu. Upenyu wedu huvandudzwe nekushandurwa nemi. Muzita ra Jesu Kristu weNazareta. Amen. Yandaverenga pano ndemumwe mukadzi unonzi Rahabu. Unozikanwa neshoko kuti she was a prostitute or a harlot. Rahabu chaiva chifeve chaigarawo muJeriko. Imba yake yaiva pamadziro, on the walls of Jericho. So marume vakatumwa kunoita spy the land vakasvikira kumba kwaRahabu. Saka panatanga kuverenga pabudisa pachena kuti mambo wemuJeriko, the king of Jericho, sent men kumba kwaRahabu nemessage yekuti buritsa vanhu vapinda mumba mako. Buritsa vanhu vapinda mumba mako. Nonga we all know or understand this, kuti kana Rahabu achinzi chifewe, she was a harlot. Line of business rake nderekuti kunongouya varume vachipinda mumba make. But on this day, zanzi pane varume vakauya mumba make, mambo ndokubva atuma vanhu kuti endai munoudza Rahabu kuti aburitse varume vauya mumba mako. Chakaita kuti Rahabu apiwe zita rekunzi chifeve, kugara varume vachienda mumba make. But on this day, kune varume vakauya mumba make, mambo wemuJeriko, kwete next door, mambo wemuJeriko, the king, ndiye akatuma vanhu kuti endai munoudza Rahabu aburitse vanhu vapinda mumba make. Kurati this time ari kudhilwa naye namambo weJeriko. Remember, she's an ordinary prostitute, chifeve chino muJeriko. Zvekuti mambo was not supposed to be concerned. Why munhu uyu ndo maitiro ake chifeve, varume vaigara vachiuya mumba. Hapana dera vakakomplaina kusvika musi wakauya varume vanogona kunza a turn around mulife make. Mazuva ese kune varume vauya mumba maRahabu hakuna akakomplaina. Kusvika dei rakauya vamwe varume vane chekuita nekuzororwa kwake nekuponeswa kwake. Mambo ndiye akabva ati endai munomuudza aburitse vanhu ava. Ko vamwe vaimbouya mazuva ese musingambokomplaina kuti ngavabude indava, uchaona kuti dzimwe nguva unogona kutangirwa nemweya yetsvina kuziva kuti zvauya mulife mako ndo zvakakunakira.
Why? Nokuti mazuva ese hakuna vakamboenda kuna Rahabhu kuti vanhu vari kupinda mumba mako vari kumbopindira ngavabude. Vakazvigamuchira kuti ndochifeve chemumaraini medu. But pakauya vamwe varume vakatumwa nezvekwamwari, the king was not happy. Hama dzangu, turn around yelife yako, breakthrough nefavor yeupenyu hwako inofaitwa. Paiuya vamwe varume vasinei nekuroorwa kwaRahabhu vaiuya kuzoita ufeve na hakuna akacomplain. But day rakatumwa vamwe varume vaakaita a covenant nawo kuti agone kuponeswa azoroorwa. Kune mwe china yakaziva kuti vauya this time taada kutofaita tirisu kuti vabude. Vamwe takavarega vachipinda mumba make nokuti taingozva kuti zvinongopera mukutandara. But izvi zvine chirevo che-turn around yelife. Saka mambo kwete next door, the king of Jericho. Saka neimwe nguva kune munhu ari kudetseka kuti mafights angu they are too much, haasi level yangu. Hondo dzandinorwa ini dzandinosangana nadzo dzakanyanya. Sei zvichiita sekunge the whole hell yakaita loose on me, indingori an ordinary person. Uchaona kuti ndiwo unozvitora ordinary nemaonero ako emeso enyama. Chakapa mambo weJeriko kutuma vanhu kuna Rahabhu kuti mambo asiya mabasa ese akudhila nechifeve muJeriko inyaya yekuti Rahabhu kana aponeswa achapinda mugenealogy yaKristu, mambo wemadzimambo. Kureva kuti Rahabhu mulineage yake ndo muri kuzouya King David. Saka for the meantime she's like a prostitute, but in destiny yake ne future she's the mother or a grandmother of a king. Saka maari mune umambo, but for the meantime ari kunzi chifeve. Saka iwo hausi kufaitwa zvauri, uri kufaitwa zvauchava. Okay, I'll repeat again. Hausi kurwiswa nelevel yauri, unorwisirwa paunofanira kunge uri. Pakaberekwa vana mazuva aberekwa Jesu manzi mambo Matthew chapter 2 akaenda achiuraya vana vese vaberekwa nokuti kwanga kwaberekwa mambo. Chaurayirwa vana ava hakusi kungonzi mambo anovavenga. Mambo aivenga umambo nokuti naiye ndi mambo aita jealous anzwa kuti kwaberekwa mambo. Saka vamwe vana chavari kufira handi kuti vana vari kufira umambo. Inguva ya mambo Jesu paaberekwa. Saka mambo Herod ane jealous ari kuuraya vana vese. Vana havasi kufira kuva vana, vari kufira umambo. Saka sometimes tine vanhu vari kunetseka kuti mabattles angu they are too much. Kufunda handina, kungwara handina, but zvinorwa neni zvacho zvakawanda. Chikonzero ndechekuti hausi kurwiswa zvauri, uri kurwiswa zvaunofanirwa kuva. Vana veIsraeri pavakabuda muIjipti vachienda kuKenani, fight haina kutanga pavakanosvika Kenani, yakatanga paRepidimu mudesert. Chinangwa hachisi chekunotora desert, ndechekunotora promised land. But why the battle inostarta muplace yavasiri kutora? Kureva kuti hamurwiswe nokuti masvika, munorwiswa nokuti maakuenda. Mabattles atinosangana nawo muupenyu kune mamwe ekuti unoshama kuti sei zvichidaro. Stage yauri haufanirwi kunge uchirwa dzimwe hondo dzakanyanyisa. Gamba ndiwo wakatadza kuona munyika yemweya. Hausi kurwiswa zvauri izvezvi, une zvauchava mune ramangwana. Saka mambo ari kutonyumwa kuti muno muJeriko, nyangwe ndiri mambo weJeriko, uyu munhu ari kunzi prostitute akatakura futi cheumambo, nokuti iye acharoorwa mugenealogy yamambo Kristu Jesu, achabereka futi David na Obed. Saka Rahabhu uchimuona nenatural eye, she's a prostitute. Achionekwa munyika yemweya ndeumwe mambo. Saka urwiswe na neighbor, urwiswe na next door, unorwiswa na mambo weJeriko, iwe uri chifeve. Kune mhando yemadhimoni anorwa nevanhu aunoshama kuti munhu inda zvichimuwandira kudai. Yeta haana zvimwe zvihombe zvaainazvo, but mabattles ake ari too much. That's a picture or a sign that there is greatness in you, although you cannot perceive or see it. Inyaya yekuti hauna meso emweya, but mauri mune zvakakura. Saka uchiona ukangoda tikadiki, unorwiswa sekunge vane zvihombe vachisiwa. Chawangoda kuita kungowana stand paground ipapo panoita noise.
Aurohwe nekuti imba yacho yatovakwa, vanotoziva kuti ichavakwa. Saka tanga ikurwa pakuti ashayiwe mukana wekuwana nestand yacho. Mabattles ako ipicture yeblessing yakahenga pamusoro pelife yako. Ini ndinotya munhu asingavengwe. Mugarden munhu akapiwa punishment, munhu akatukwa atadzira Mwari. Nyoka ikatukwa yatadzirawo Mwari. Satani wacho akapinda munyoka hana kutukwa. So ndaiva nepfungwa yekuti ko andimbotukwawo Satani wacho because hazvina kutangira panyoka. The devil entered the serpent ikadeceive vanhu. Ndikazodiscover kuti kutova Satani kwacho ndokutotukwa kwacho. Why? Because anga asingatombotenderwa pinda mugarden, anga akatotukwa kudhara asati atadza. Kutoti apinde mugarden akapinda munyoka inogara mugarden, iye haisi type yemugarden. Saka pamwe pacho kusarwiswa inyaya yekuti wakatorohwa kudhara. Ndinotya ndikaona munhu asingavengwe, ndotya. Hausira inzwa kana vanhu vachivenga Mwari nekunaka kwakaita Mwari, iwe wanaka kusvika level ipi yekuti hauna kana wani munhu anokumakawo. Kana vanhu vachivenga maJesu chaiye, vanhu vakanzi Jesu kana kuti Bharabhasi, vanhu vakasimuka kuti Jesu havasi kumufarira, aimutsa vakafa, aifidha 5,000 people, aiporesa mapofu, aimakwa. Iwe hauna chaunoita, haumakwe. Ndokumakwa kwacho. Kushaya anokunyeya, anokutuka, anokuwanzira, anokumaka, wotoona songe life iri bostereke. Kuti I'm a good person, saka vanhu vanondigamuchira. Kutukwa. Rab, mazuva ese pari kupinda uri member mako, ndo zvakaita kuti upiwe zita kunzi harlot. Saka hakuna anga ari wari dhutu richifeve. Sei dheira uya varume 2 ava, mambo chaiye hana kurara, ati endai kumba kwa Rahabu. Munotaura kuti varume kurati kune mweya inomonitor zvinopinda mulife mako. Kune mweya inomonitor relationship dzako. Kune mweya inomonitor business rawatanga. Vachitoziva kuti chinhu chaatanga neproject yaatanga anosvika kure, munotenga kunetsana pasati vatomboita anything. Kune mweya inoenda kumberi kuyodongorera yaona zvakanaka zviriko, uye azokudisturba muna today pasina chakanaka chiripo, chokuti unopedzisira watongoti ndonyengererei, hapana zviripo, gamba hapana zviripo, asi pane zvichavapo. So hauna here maincident yekuti une zvawakaramwa zvaunotakomana denda kuti shinga imbichana, zvaunoona nhasi kuti akomana dai ndakangoshinga mbichana, dai ndakatosvika we papa. Why? Because chini chakatanga tiripo ende taironga tese, bandakangonzwa kuti hazvina nebasa rese izvi. Kune zvinhu zvandakasiya zvandinodemba kuti dai ndisina kusiya. Kune mikana yakaunzwa naMwari mulife mako, but haina kuuya semikana, yakatouya seburden yaunotozoona kuti dai ndakangoti shinga imbichana, dai ndakasvika pasera apa. Unogona kuita nhamba dzemunhu wauri kutsvaga nhasi, wawakabloka iwewe asati ane nhamba dzawakutsvaga izvezvi dzaanadzo dzakanaka. Mukana wacho yaivapo. Ma-opportunities sometimes anouya sema-problems. Sa unoshamisika kuti kana munhu ari mudzimai wapresident akaroorwa nemudhara uyu asiri president, kunyumwa kwakabva kupi? Because iye ari president ane vaakatopfimba vakatojamuka kuti wasirwa nguva siyana nesu, zvekuti vakaona president paTV vanotodza vazukuru kuti muzukuru takamuramba kaidi, vazukuru nita hasha kuti ndamune mhepo zo. Dai mutori kustate house kaizvo sina mbuya wako, manje wambuya wakwa havadi zvisina basa. Why? Because hazvitangire ikoko, zvinotanga pano panoita sekunge hapana iripo. Zvimwe zvaunoyemura zvaakumberuka hazvina kutanga zviri ikoko, zvaitombova kumashurowa. But kune vakapiwa mweya wokugamuchira nekutsungirira zvinhu zvasati zvasvika kure. Nhororondo history yechimwe chinhu ukainzwa, dai wakapiwa mukana waigona kumira pachiri, but unochida kwachava nhasi. Imagine Jesu paaisarudza vadzidzi vake, indaifunza kuti zvazviri easy. It was not easy to follow Jesus. So why? Aingofamba musaidhi memvura, usikawana ari kuraura, oti I will make you fishers of men. Ande imagine varume avo svika kumba waudza adzimai wavo kuti hatichatomboita zvehoyo kuti tine mudharo watu wakufamba naye, anoita nezve arungofamba achiita achiparidza, marriage inosheka. Kunzi baba matosiya business royo kuti maakuita nezvei, kuti hatine imwe shashi yatirungofamba nayo. So akaya kuzoitei
kuzofira vanhu. Kaproject kerufu. It was not easy to follow Jesus. Why? Because akakura community nevanhu ka ane 30 years akuda kutanga basa asvika pa 30 years akuda kuita zvebasa rababa wake. Akuudza vanhu kuti nditori Kristu, ndiri mwana waMwari. Iwo wakambotamba naye mukakura mese. It's not easy. Imagine munhu wagara naye muno mukepta unozongukudza so kuti ndiri mwana waMwari. Ndioneta namba wani kumudza rishamwari ka atidi blasphemy. Tatamba tese nguwa refu kwa wadi ungonamata wakadzikama chachi futi. Anongobereka ari Jesus. Ane nguwa yaakatanga mission. Denga rikaanaunsa kuti ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Abhabhatidzwa naJohani. So before baptism ana endorsement yedenga, but ndewe denga. Kurati varipo vakapiwa mukana wekuva close vakaignore. Why? He was just an ordinary person aringofamba achiparidza. Rabu visa varume vapinda mbamako. Problem yekuti mweya china inenge inotangira vaKristu kuona chinhu chakanaka. Why? Nekuti vamwe vaKristu havana mweya. Yeah, explain better. Jesu paakabvunza vadzidzi vake kuti vanhu vanonditani, vanhu vakataura zvisirizvo. I preached yesterday, vanhu vakataura zvisirizvo. Madhimoni aiva muna region, madhimoni akati kuna Jesu, mwanakomana waMwari. Vakanzi vanhu vanonditani, vakarasika, but dhimoni rakataura kuti muri Mesaya, mwanakomana waMwari. Chechi ikakundwa knowledge nedhimoni yaipa. Madhimoni ndiwo ari kutotaura kuti muri mwanakomana waMwari. Vanhu vakanzi vanonditani, vakutoti vamwe Jeremiah, vamwe Isaiah, kureva kuti pamwe pacho hatisi spiritual to the level yekugona kuona zvinhu zviri kuonekwa. Mweya china mweya. Iwe unofanira kugamuchira mweya waMwari kuti ugone kudominata muzvinhu zvemweya. Saka zvinoita kuva muKristu asina mweya. Madhimoni anenge ari pamberi pako nokuti battle iri spiritual, and panoda spiritual knowledge and understanding. Saka Rahabu watangirwa namambo weJeriko kuziva zvapinda mumba. Vapinda mumba mako angavabude. Aifanira kuti komambo problem indei ndokubasa ka. Makore ese andagara ari machipinda mumba nhasi indamarwadziwa kudaro. But mambo akanzwa mari kuti zvapinda mulife make zvauya mumba zvinochinja life. Saka David achiti shoko renyu ndakariviga. Kurati kana warinzwa rakuda kuprotect kwanewe, shoko raunochengeta rinokuchengeta. Nokuti shoko rese rinochinja life yako rinotsvagwa kunzi ribude. Ndakariviga rinovigirwe iko shoko. Why? Nokuti wabuda pano uraparidzwa wako mara inoti kwakuchinzi zvakati kune vanoriburitsa nemafacts. Kuti aiwa kunyeperwa atidai kunyeperwa atidai rinoburitswa. Rinotoda kuvigwa newe warinzwa. Saka Rahabu akaviga varume ava mumba make nokuti akangovatengesa akavaisa mumaoko amambo newake upenyu waparara. So chese chinochinja life yako chinofaitwa. Life is a battle. Life haikupe zvaunodeserve, inokupa zvaunofaitira. Andana munhu anobereka wakapfumbata. Nikabata zvipo zvake itori imwe version, the original one manje. Chinoita tuberekwa wakapfumbata pauya panapa ifight makwikwi. Kurwa chaiko kuti zvako zviite. Unosvika panapa une nyaya dzakakumirira dzausina kuita dzakaitwa nasekuru wako. Hauna kuberekwa uri murombo wakasvikira kumuri varombo. Wakauya uri kuminus. Hapana pawakatadza kufunga, hapana pawakatadza kurongeka, wakakuberekwa kusina kurongekwa kwacho ikoko ndokwauri. Zvokuti unotouya kuti utofighta kubva ikoko nokuti wakatoberekwa uri kuside ikoko. Saka ifight ibattle. Saka kana zvakanaka zvauya mulife mako, mweya china haipete maoko. Kuti musiye vauya arega yapona aende. Even kwatoya kuchechi Satana akurege kuti akanaenda kuchechi siya yangonamata upenyu wake huite. Unonoroverwa muchechi imomo. Satana akutadza kwese anongokwenya ari pa next pako, anokunyeya zvekuti unosiya wega kunamata. Ko kuchechi akusi kudenga ka. Asa wazoti kuchechi kunotonyewa munhu. Kuchechi patori panyika akusi kudenga. Kune munhu anotoziva kuti weave yauinayo ine 3 weeks.
iwo watokanga wana mazuva chaya anodza 3 weeks 4 days iye ari kutoziva. Why hakufarire munhu ka? Emu yawakaipa ndeyekuti uburitse zvakanaka. Inzwa, chawakainga muno chakanaka, but wakaipa hakurege chete kuti ugamuchire zvakanaka. Unosiyana neconference nezvese izvongofokasa neimwe nyaya isina nebasa rese, ndo yaunobuda nayo chete. Vanga vasina kurongeka, maimbiri acho so, kwaya yacho so, hazvina. Why focus yako iri pazvinhu zvisina basa? Uri kufaitwa uri muno. Peter akaramba Jesu ka 3, kwete ka 1 ka 3, but ariye 1 atevera vamwe se vatiza. Mumwe wacho akati inini siyana ineni. Saka wainda watevera ko unotevererei? Zviriko kuti munhu anogona kutouya but wouya kuzoramba zviri kuitwa. Antobudai neimwe version yakadai wakarongwa so musangano dai wakadai harovhe anouya kuzomaka. Cheche edu ngoti vane nharo apa paifanwa kudai apa paifanwa kudai apa. Unoziva kuti spirit yaPeter muvanhu irimo. Anouya kuti anyatsoona kuti pari kuresvika ndepapi. Rab, pane vanhu vapinda mumba umu vaburitse ndokubva arambira mambo. Do you know, kana mambo apa statement yekuti vanhu vauya kuzoshora nzvimbo or to spy the land, criminal offense yakakura kuti uri kuchengeta vanhu vauya kuzoparadza South Africa. Mambo azvinzwa atuma vanhu. Panonenetsa ndepekuti mambo ane power yekurula over Jericho. Sei asina kuti vanhu vapinde mumba kuzosecha nokuti Rahabhu akaviga vanhu vamumba. Sei mambo akangowirirana nemessage yaRahabhu yekuti ndavaona hansuzwa kwavaenda. Akadi kuti wataura akomira paside ndoda kusecha, because he got all the power and the authority yekusecha mumba maRahabhu. Nokuti varume vanga vakatovigwa mumba. Uchaona kuti Rahabhu paakateerera chaMwari akachiisa mumba make anga akuoperata neauthority samambo. Why? Nokuti mambo vane right yekumusechera imba yake, but mambo vakusvika pakunzwisisa chifeve kuti zvawataura it's okay. Vakadi kuti shamwari atiteerere zvifeve, vhura madhoo apa toda kutarisa modrop. Aiwa, kana zvaMwari zvakurarama mauri wakuita chekwaMwari unooperata palevel isine type yako. Nzvimbo dzawaifanwa kunge usingateererwe vanoteerera nokuti hausiriwe asi kuti ndiye ari kurarama mauri. Tine zvataiti tikataura kuchikoro vanhu vaikunyarira vaitarisa pasi, because ndandiri inini. But kana ari Kristu akutaura mandiri vanonzwa kuti aiwa ndokutaura manjuva. Kubva rini mambo vachiteerera chifeve? One statement rekuti enda vaona but handizoziva toenda nekupi, masoja autotenda nepfuti kuti it's okay, siyana inazvo. Kubva rini vakadi kuti aiwa shamwari treason charge kayatauya nayo iwe vanhu vada kutoparadza guta rese, vanhu vada kutouraiwa vanhu, saka hatibvume zvawataura, toda kupinda mumba titarise. Even the king akaenda under the voice of a prostitute. Why? She was no longer a prostitute. Kana zvaMwari zvamuupenyu hwako haupariti palevel yako. Unoshama kuti mambo akatanga rini kuteerera zvinotaura chifeve? Statement rataura Rahabhu, the king was okay with it. Yet ari kuziva kuti vanhu havada kuparadza guta pachatofiwa zvekuti ane right yekuti toda kusecha hatingafire mahara. Rahabhu paangoti handizoziva kuti vaenda nekubva it's okay. Why? Nokuti anga aviga zvaJehovha mukati meupenyu hwake. Uchiri kuoperata palevel yako nokuti hauna chaMwari chawakachengeta muupenyu hwako. Authority ina Rahabhu ndeyekuti aisa protection pachinhu chaJehovha. Shoko raunochengeta ndo shoko rinokuchengeta. Why? Because riri kutsvagwa kunzi ribude, kana rabuda newe upenyu hwako waparara. Imagine dai varume vakabatwa kunzi vari mumba maRahabhu. Rahabhu aita example yekuuraiwa. Why? Because ada kuuraisa vanhu. But akastenta authority akati mambo vauya yeye handizivi kuti vaenda kupi. Mambo akati it's okay. Haasi kuoperata palevel yake as a prostitute, ari kuoperata with authority nokuti ane zvaJehovha zvaaisa mulife make. Nhamo yatiinayo ndekuti zvataura vanhu panze ndo zvatakutenda kudarika zvataura Mwari mukati, zvokuti kana vati buritsa unongoburitsa.
Tai boys rangu aringanira sisa kuchechi vada kuti tsotsa. Nanzo mwanzi kuchechi unoitwa murombo. Bozi vanenge vachikutorera mari yako ndikati usati watorerwa mari yaunoti mari. Imari here yauinayo yacho. Iwo haunyumwa kuti wakatotorerwa usati waunza. Type yemari yaunobata iwe hauzonotipa itora ataki. Wakutozoona kutorerwa wauya kuchechi gamba usati watombouya kuchechi yauinayo haiite. Ende hautsamwa utori bonazvo izvozvo. Mina ndizogorore futi. Kuchechi tunoitwa varombo asi wakauya uri mhene kana. Kuti uri murombo ari kuchema urombo. Vanonditorera mari dzedu usati watorerwa iri sei type yemari yauinayo. Iri muklasi here yevanhu yekunzi munhu ane mari. Kana kuti inhamo pachayo yauri comfortable nayo. Usapane paunongobvisirwa zvauya mulife mako zvaMwari nekuda kwokuti newewo hausinyatsonzwisisa zvoda kuitwa naMwari. John chapter 9 murume aiva bofu Jesu akafira matepasa akakanya akamisa kumeso akamuti enda unogeza. The man did not complain. Asi munoziziva imi kuti mavhu ari sensitive kuziso. Healing yerudzi yekuisa problem panchichodo richiite musha. Alright, achifamba ine mavhu vanhu vakabvunza kuti chichaitika oti ndi Jesu ari kutibatsira vanoti hakuna kubatsira kwakadai kukupa ma problems. Mavhu kumeso haite but murume ane understanding ainayo kuti whether ndine mavhu kana kuti handina mari results akafanana handione. Saka handina kutoshorwa ndiri kubatsirwa because kutoshorwa kutadziswa kuona but kana wagara usingaona hausi kutoshorwa kutobatsirwa. Alright, totobvisa mavhu acho unoone. Saka ukaiswa mavhu unocomplain boy mari results akafanana ka. Usatotombounza mari yacho kuchechi unayo here inonzi mari. Saka utocomplain kuti vada kutitorera auya waona kuti wakatotorerwa nemweya yetsvina izvi level yauri hauide kai. Rahabhu buritsa vanhu vapinda umu ndokubva vati ndinokuteererai samambo kana pati pasvika pazvinhu zvekwaJehovha handikupei zvapinda mumba mangu ndichazvichengetedza. Zvanzi varume ava ndokubva vaita an agreement, a covenant naye, and her house was on the wall. Joshua 2:15 says, then she let them down by a cord through the window, for her house was upon the wall. Andi munozanya yekudonha kwemasvingo eJericho. Rahabhu aigara pamasvingo eJericho. She survived. Her part remained. Iyawa sindonga zeJericho kuimba havapedzise chikamu chese. Tenga Bhaibheri. Iyi nyaya iyi ndeyaRahabhu aigara pamadziro eJericho akapona imba yake vakasurviva. Kurati masvingo eJericho akadonha but paRahabhu hapana. Zvikaita zvinyowani unenge wakunetseka kuti shuwa here tenga Bhaibheri rako kwete rechechi upote uchiti nyaya yakaparidzwa irege kuita nyowani unonzwa kuti ishuwa ndakambopanzwawo. Pane pati isina kudonha nokuti akaita sungano achigara ipapo pamadziro haana kunzi tama nokuti tikatenderera masvingo eJericho achadonha. Akanzi even pakaitika earthquake covenant yaJehovha iri powerful than the earthquake that is coming. Saka uchiona tine vanhu shoko parinoti vamwe vanowa kuright 10,000 kuright 10,000 kuleft but ucharamba wakamire to never come to you. Why? Nokuti kana une sungano yaJehovha the covenant inokurwira is a covenant keeping God. Ndo zvaifanira kuita normal pari kudonha masvingo eJericho kuti imba yaRahabhu yaifanirwa kudonha but nokuti ane chaJehovha chaachengeta chinomuchengeta. Haisi prayer yaakaita ichange of character yaakaita. Akachinja unhu wake ari pamadziro aimbova chifeyo this time haasi kuita zveufeyo ari kubatsira vanhu. Denga rikaresponda kucovenant kumunhu ari kugara pamadziro. Saka yekuti unogara pamadziro haisi nyaya uchiitei uri ipapo. Unotambira mari shoma haisi nyaya unotambira shoma uri munyasha dzaMwari here kana kuti uri mueffort yako. Nokuti inzwaka kushanda ndiko but we must learn to live by grace not by sweat. It's good to sweat but believing in his grace. Maybe I need to explain something. Working hard is statement yakanaka. You must work hard. But ndakadiscover kuti working hard I see guarantee ma results aunoda mu life.
Working hard is good, but kune imwe working hard inodisappointa. Uchana kuti unopiwa shoma mu work hard yacho. Pakashaika nyasha dzamwari work hard inogona kukudisappointa. Why? Because we are designed to live by grace although you sweat. Manje, you chose to live by sweat outside grace. Rarama uri munyasha. Ita zvinhu zvako uri munyasha dzamwari. Dhani kuti uri kuita zvinhu musimba rako usina kumira munyasha dzake. Mutemo uripo ndewokuti tikatengerera Jericho, masvingo achawira pasi. But kana une chaJehovha chawachengeta une nyasha dzamwari, nyasha dzichaita kuti urarame zvisiri normal. Pari kudonha vamwe unopupura kuti munguva iyo ndanga ndiripo, but hazvina kubata mhuri yekwangu. Kurongeka kuri right, but ukashaiwa nyasha dzamwari kurongeka kuno disappointa futi. Isitiriwe bora bora ka. Tinemwe timu yatinoda so. Unoshaya kuti tikurowa sei because tinawo wakomana unogona man. Pamani unoshaya kuti chicha zve because wakomana acho varipo timu yakasimba teti tirowa zvakadaro. Kana ari makochi tachinja ta right. Teti chingorwa tichinja kudaro. Kurongeka kwakanaka, but pakashaikwa nyasha dzamwari kurongeka is not enough. Strength, skill hazvisi enough kana pasina grace. Varume vapinda mumba mako ava vaburitse. Ko mambo inda nhasi muri waridzi nevarume ava. Zvine chirevo chine chekuita nedestiny yako nefuture yako neramangwana reupenyu hwako. Pamwe pese tinokusiya because hazvina basa. Why? Kuti pese pane breakthrough pane a challenge yaunofana kuita fight against. Wakaipa apeti maoko kuti waroorwa. Ukatororwa dimondire rinonetsa marriage rinonokwenywa. Kunzi auya kudepartment renyu naye. Unoita problem yekuita zvokuti unodemba vasina kuroorwa ukaroorwa. Wasatoona munhu anorarama sechirikadzi ari murume. Panonzi chirikadzi mira yapa aende but life yake ndo kwairi chaiko chaiko. The more God blesses you, the more you must love and seek God. Elevation yese inoattracta madhimondi ari mulevel yauri kuenda. Kune zvisingarwe newe pa level izvi zvakakumirira kuti kana waujoina kune vamwe. Sachoda kwa America kune nhamo dzeko nemadhimoni eko. Kusiyana kwenzvimbo nenguva neka lifestyle kacho. Hapana paunoita conference kwa America ukadeclare kuti chikwambo ngachikuregedza azviko. Yavo nhamo inenge yakati nake ndiye kusimba nechikafu kuti obesity go ndo vhangeri. Kuna chikwambo chinobata munhu. Saka ukati ndikaenda uku zvinge zvaita nani, ndikaenda pa level zve zvaita nani. New level, new devil, you need the grace of God every day, in every level. Kuti upenyu huendeke. Kune nhamo yemu marriage, nenhamo yekusarorwa. Maclasses yenhamo. Nhamo yekutsvaga basa, nenhamo yekutamburira pabasa. Panonamatirwa vanhu vari kutsvaga basa ujoini but wakafanira munhu asingashandi. Unoshandira mahara. Chauti ndaita muupenyu hapana. Murume aigara pa beautiful get life yake was not beautiful. Saka unogona kuenda pa good company life isiri good. Pa high school uchibuda nema low results. Haisi guarantee. Kuti kana waenda pari right zvinoita right. Ukatoshayiwa Mwari uri pari right. Unopa vanhu kunetseka newe so kuti une chokwadi ndoti Maria unotambira iyi. Because pane pambo unoudza kuti Maria unotambira fuka kuti uri kunyepa. Because vakakutarisa ndonoti hakuna zvakadaro. Anoshaya. Oza kune mumwe murume akambobata mari kumakorokoza. Akabata mari akaipa kumazowo. After 3 months akadzokera panzvimbo yake chaiyo. Life yake chaiyo. Zvoti akakuudza kuti ndakambobata 100,000 yesu. Unoshaya kuti nikamuromo kaina kukadi kuti yakatojiwa ipapa ikapera apa. Unotana kuti anambodya ega. Kune mweya inokujoina pakudya. Iyo kunoona ane madyire kuti nyotsonoti asiri ari kudya. Anochike but havaoni. Kune unhu hwemunhu amai vakauya nemwana vakaenda kuna Jesu vakati mwana wangu arinetsa nemweya yetsvina. Amai ndovada kuti vanga vasingavenge mwana wavo vaitomusapota kuti aiwa she is possessed, haisi character yake hakusi kuda kwake.
Mwe mudhara futi akauya kuna Jesu kanzi mwana wangu zvinoti zvikamubata, kwete kuti ndiye anobata, zvinotomubata. Zvikamubata zvomuisira mumoto, zvikamubata. Saka unotoona ari kumoto atobatwawo asiri ari kubata. Saka pane pamwe pekuti tinojaja vanhu vari mumoto tichiti vakaenda mumoto gamba vakaendeswa. Varume vapinda mumba mako ngavabude ndokubva arambira mambo. Pane paakuda kuti kana wakuziva zvaMwari uve nenharo nezvisingade chaMwari tichirarame muupenyu hwako. Beware of good people who are not godly. Pane pekuti zvakanaka zvaMwari zvaakuitika kune vanhu vanonyasa kunge vari right, vachida kuti uregere kuopareta mudimension yechinhu chaMwari. I remember 2008 pandakatanga street preaching ndiri parengi kunonzi kuwadzana. Mafriends angu andakaenda nawo chikoro vakauya vakati indava. Kwete kuzondisapota vaitonetseka kuti tanzwa kuti ungoparidza panapa indava. Yaitova problem kwavari. Zvinonzi indava here kana kuti zvakatanga rini? That I just had the dreams and ndomapengera anoita vanhu. Unoita ngokurota so. Osa vaitanga vada kundikanzura. Counseling. Vachida kutokanzura chipo changu. Vaitange vanhu ndida kuti ayo bamunini atidaro tsvagai zvakarongeka. Mukabva mauya kwaparengera akomana. Good people who are not godly. Vaida kuti chibude. Vaindiradza mafacts on the ground yezvinhu zvokuti wainyasoona kuti yes pane pandakatombotsvagirwa basa ndatanga street police vanzaka kushaya basa vauya vanhu manheru zvikanzi kune kuri kuofloadwa cement kuindustry usaofunge bhaibheri necement nanoda ndikuwadza bhaibheri rakareruka mani. Saka waita kanharo sonzwa vakuperera mastatement ayoti uchadya bhaibheri ishuwa ndakuridya wena chiprofita ndoridya ndodya. But vachitaura ipapo vanenge vachileya mafacts so. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vari right vasinganzwe Mwari. Vanongotaura mafacts ayo tinodai apo uri kuitwa kudai. Life is spiritual. Chese chine turn around ne destiny yako hachicelebrate kwe nemafriends kana neshamwari. Chinotoda dedication yako kana waziva kuti izvi zvina Mwari izvi. Havafare vanhu. Havakuencourage. Pese paunotanga chinochinja life ukatarisira vanhu vanokusapota uri kuita mistake. Pangatosumuka vanhu vanokuonesa kuti zvauri kuita hazvina basa. I've got a friend very successful music, but paakatanga music mashoko aiudzwa so haasi kutamba nawo. Tezvimarombe wasiri chikoro wazodi magitari ari kudisturba chikoro kamba chikoro ndo chaita mudisturba magitari bozi ndo akatozomusumudza akaimpulaya vanhu vane chikoro. Isu tine pfungwa yekuti zvese zvaunoita zvinodisturba chikoro. Iwe watomboza chikoro chako unodisturba zvaunofanira kunge uchitoita. Varume vapinda mumamako ngavabude. Pese panouya chakanaka mulife usatarisira vanhu kukomberera maoko kuti ita. Life is spiritual. Mwechine nokutumira vanhu vane mafacts but vada kuti usiyane nezvinochinja life yako. Buritsa varume vapinda mumba. Ndokubva taiwa kuuya vauya but handiziva kuti vaenda kupi. Pakabreakwa pavakatenderera masvingo akawira pasi. She survived. Haasurvive nekungoti pane zvaiti anosurvive nekuti akatanga aita nharo against the king. Musi unoita kuti Bhatimiyo meso anovhurika oona ndodheira anonzwa nevanhu kunzi nyarara. Mazuva ese hanyararidzwe. Anonyararidzwa dheira anofanira kunge achiona. Life inotoda nharo ufunge. Haina kupfawa zvaunofungidzira. Nokuti mwechina inomunita life yako. Inotoziva kuti paaenda apa ndo pane turn around yelife. Saka make sure kuti nyange aenda pari right haaconcentrate and haite zvinotaurwa ipapo. Saka dzimwe nguva unenge uri right place for a wrong reason. Uri panzvimbo kwayo inofanira kuchinja upenyu hwako but hauna chakanaka chaunoita ipapo, hauna chaunodzidza, hauna chaunogamuchira, kungoendawo just as a member. Satani akazoona kuti unenharo kuchechi wauya anokuteera kuchechi kwacho woluza concentration neparticipation. Ungova a church goer, a church member, and anobva atoziva kuti uyu ndewedu but nomusiya achienda ikoko.
Saka kana ukatoparidzirwa kuti ngatidai unoti zvechechi tazviita nguwa refu hapana chiri kuchinja, icho kwadi waita zvechechi zvaMwari usati wakuita. Why? Nokuti panonzi zvaMwari izvi ndo zvatofanira kunge zvichiita kwauri, it's a challenge and hazvingouya easy. Mambo weJericho anosimuka pakanzi yanguva yegiving, mambo weJericho anopinda mind mako. Tibamuni zvinhu hazvina kupfava, usaite dzungu. Haugari muchechi hausi pastor kayo, usati wavaka kumusha. Osa mambo weJericho kana achitaura neunyanzwa kuti yes. Unorizina zvokunyanzwa kuti Mwari wacho unenge uchamuonesa mafacts okuti baba mamiriro akaita kwatobva uko. Kuno kuti akatozotsvaga mari kwete kungoendesa. Mambo weJericho pese pane turn around mu life, apete maoko kuti arabva varume vauya ngaarorwe shiwa survive, ngavabude. Chese chinochinja upenyu hwako hachina kupfava, chinoda nharo. Pese pane breakthrough nefavor life yako panotoda munhu ane nharo. Tazvandatoya kuchechi so zvinhu zvichatanga kuflowa, bo ndikangoita prayer ndikataura naMwari wangu zvinhu zvotanga kuflowa. Mambo weJericho, it's a demonic system rinomonita life yemunhu. Kuti panaka paridzirwa shoko rinochinja upenyu hwako, uchinobuda padoor apa unosangana nemunhu anokupa the opposite of that message and achileya mafacts. Iyo ndo zvinoita kuti msame church yaunopinda vanhu vanopa matestimony newo haupe matestimony. Isaini yekuti mchechi maunopinda Mwari ari kuita zvinhu nevamwe but asati akuita newe. Zvaunochemera dai Mwari vaita vanozvigona, but pamwe payo ndepekuti kana wawanirwa favor yekuti chiparticipate pazvinhu izvi, voice rako nderekuteerera mambo weJericho. Abraham akabvunzwa nemwana wake kuti baba chibayiro chiripi? Iyo Mwari vati uya nemwana wako chive chibayiro. Chibayiro ndo vachatanga kubvunza baba kuti chibayiro chiripi. Chibayiro hachinyarare. Ukataona wagona kuchibayira unenge wambochijuta wambochinyararira murodhi. Vachitokwidza pagomo zikanzi baba huni dziripo, banga riripo, moto uripo, chibayiro chiripi? Abraham haana kuti chiri kutaura ndicho. Azvari panapa ndikaseta secret ndokuwara chinotiza ichi bo chimfanaka. Isaac 40 years, Abraham 100, panobatwa munhu era. Wamuudza unoda kukucheka mfana iyoyu. Abraham ane varume vatatu vaakasiya muzasi megomo. Why? Bo dai message yakadzwikwa. Kana dai Abraham akaedza kusunga mfana pagomo, varume 3 vaimubatirana kuti mudhara hatina mati osvika level iyoyo ekuuraya mwana. Saka kune level yevanhu vaunofamba navo vasingafanirwa kusvika paunenge woda kuitira Mwari wako zvinhu. Vanogona kukuperekedza murwendo rwacho but havafanirwi kuparticipate mukuitira Mwari. Achitobva kumba akatosiya kudza adzimai, ini nemwana tiri kumboenda kunonamata Mwari tichadzoka, we are going to worship God, we will come back. Ndo message yapiwa ira musumudza pamba. Mwari vati uya nemwana wako ndipese chibayiro. Ari tiri kudiko kune mukadzi wake Sara. Haana kuti ndakumbonocheka mwana. Anodzwa mashoko masvinu chaudzi dad mati tanda kumbonocheka mukomana. Ndaine manzi munodziziva labor munoziva. Indamuchitange musina kakukwana kuna matekwerudziko ko. So Abraham, our father of faith, he was a great secret keeper. Kune message isingaudzwe munhu maringezera rake ndokuti abatsirika, akaudzwa zvazviri anogona kutiza pane blessing yake. Sakura nevabereki vanhu vakuru vane wisdom ka. Waiti ukada kuteera vabereki vauda kubuda pamba, vakazvona kuti nemwoyo wekuteera vaiti pinda mumba upfeke bhutsu. Kana kamboirwa wekupfeka bhutsu mumba. Unosvika pakukura ukanzwa kuti pinda upfeke bhutsu zati havasi kuda. But kana uri mfana unotopinda uchitopfeka uchibuda unopedzera kuti haunzi hatisi kuenda newe. Unonzi pinda mumba upfeke bhutsu tiende. Ndo madzingirwo acho. Ndambogara namukoma kai. Mai guru vaiti vakashanyira mukoma ndaitumwa. Ndakatoziva ndizvo zvindakura ndandingatumwe ndaibviswa pamba. Ndaitumwa wena. Ende wanzotumwa zvangu, madrinks, mabiscuits angu. Ndakatoziva kuti yange isiri nyaya yangu, yange iri nyaya yawo. Unotumwa. Haudzingwa unotumika. So wachazviona kuti ukaramba kutumwa unenge unodzipawo kuwapa message isiriyo. Chibayiro chiripi? Abraham ndokubva atayo Mwari uchatipa gwayana, haana kuti iye imfana ari kutaura ndiwe. Why? Nokuti pamwe pacho pane breakthrough yako
pane tambo dzinoita sekunge dziri kutokusunga uri Isaac. Imagine Isaac asungirirwa banga rabatwa, anzisimudza meso aona gwayana, akafara pagoma apa asi Abrahama. Isaac ndiye akafara nokuti akazobviswa pakaenda gwayana. Saka pamwe pacho message inokufadza inotanga yakusunga. Unotozofara time kuti shiwandapinda apa. Bazva zvine tambo mukati. Life is easy. Process your life inonza breakthrough is not easy. Inofightwa kune mweya chine nokumukira. Herod anodza mawise men kuti kana mamuwana muye muchindiudza, because I want to worship him. Bible ndobva ratanga ari jealous, he wanted to kill the baby, but haana kuti mukamuona mundiudze ndoda kuuraya, akati mukamuona mundiudze neniwo ndoda kumunamata. But Mwari anonzvera mwoyo ndiye akazoti pada kuurayiwa munhu apasoda kunamatwa munhu. Ukashaya mweya wokunzvera unoenda kurufu rwako wega. Unoenda kwaunoda kutambudzwa, but po wapiwa message yekunzi I love you, wozoona wamumba kuti ndakatomakirwa pano. Mwe nhamo yake haisi pa next door, iri mumba mari imo. BP hainayo haisiye panze, ndeye mumba imomo. But akampinda chirudzi akanzi I love you, I miss you, apa ya BP. Sa neimwe nguva wakaipa hati uya ndikupe BP, anoti uya ndikupe rudo, wozoona wamukati kuti rudo rwaita rai BP. Enda hamuchabudika. Bible note the angel pretends to be like an angel of light. Unoita sengirozi yechiedza. Mambo kuvharini muchichengetedza imba yaRahabhu. Kuvharini musisade kuti ave chifeve. Kuvharini muchimonitor life yechifeve chemuJeriko muri mambo. Mashaya here zvekuita negovernment neparliament nezvinhu zvakanaka zveumambo. Why kuenda so low kufighta this person? Inyaya kuti munhu haasi low ane cheumambo chiri maari, but for the meantime ari mu lower level. Life zvairi ufunge ukafunga kuti zvauri ndo zvaunofanira kunge uri kuita era. Mune zvakanaka nezvikuru zvawakarongerwa naJehovha kumberi, but nyaya iripo ndeyekuti pane mafaitirwo aunoitwa ekuti unorizaina wega usati waenda ikoko. Hausi munhu wemanga-manga, hausi tombori ordinary zvachose. Stage yauri ndo inokunyepera, handizvo zvauri. Rahab the prostitute. Ukazoriverenga rinokudza kumberi kuti akatozova mugenealogy yaJesu. Akatozororeka. Ende mwefevha yakaitirwa naMwari ndekuti vese vakafa paJeriko, iye akasara. Why Mwari kana achida kuti unyatsororwa musha achida kuuraya vanhu nemakuwa, munosanorowa pasi. Nokuti haaroreke pakasara vanhu 4. Wada kuroora Rahabhu unongokwenywa nemumwe mudzi munhu abvunza kana masuka munzvimbo. Cape Town inoyi munobvunza. Ndo maJeriko kava muda kutitorera. Unoudzwa pakangosara vanhu 3 or 4 atoreke. Pakafa vanhu paitofa makuwa nemaripoti ari ivhu. Nokuti Mwari ngaakunyararidzire vanhu vanotaura mashoko anorwisa destiny yako. Pamwe pacho pawaida kupromotwa kune 1 munhu akangoenda nekuzero. Anokuziva chaoza, kuna vanhu vanokuziva mulife ka. Unogona kunyepera kufeka vanhu vakawanda, kune munhu anokuziva. Anozati nemamwe mazita edu ekuti ukanzwa uchirishedzwa muno Cape Town, unoziva munhu ndio kumusha kwedu ndakakura naye. Usati wacheuka unoziva kuti uyu ihama. Une zita risingazikanwe nevamwe vese. Nokuti une rawakatora kawako no. Patakanzwa munhu angoti tambu, unoziva kuti mai we. Munhu anoziva kuti tambu dzayo anofanira kunge achibva kwagutu chete. Vamwe vese unogona kuwanyepera, but anoziva kuti tambu anoziva zvaitwa natambu. Asi kudenga kuna Mwari ane nyasha. Paakachengeta zvaJehovha zvakamuchengeta. So manje paunochengetera, paunonamata kuti Mwari ndichengetere vana vangu, ndichengetere business rangu, ndichengetere zvakati, une zvaMwari here zvinochengetwawo newe kana kuti ndiwo unoda Mwari kuti achengete zvako? I'll finish this statement. Matthew 11:28. Ndakati ndo scripture yakati kuti kuchechi kuzare. Inoti kudi uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupa izororo. Vanhu vanoda kuzorora. Vanhu vaneta. Saka vesi inoshedza vanhu kuchechi. Makaneta makaremerwa uyai mobva mazara kudai muchechi. Handei kuzorora kwacho vanhu vasikuzorora ivo vakauya.
inoreva nemaire vhesi. Aiwa, chokwadi chayo chinodudzirwa pavhesi 29. Vanhu vanogumira pa28 because vanongoda kuzorora chete. 29 inoti kudii? Takurai joki rangu. Indaiti kutura mutoro kungotura, kuchinja zvekutakura. 28 ndio inoti uyai muzorore. 29 yobva yati takurai, kuchinja zvekutakura. Iwe wakangoya kuzotura chete. Pada kuitika zvakati pachechi panapa audi. Pada kuitika zvakati patokaenda mukona, Mwari zvese zvinondiremera ndinoisa kwamuri. Kagemu kacho ndeke kuchinja zvekutakura. Iwe kutaura haudi, kuya kuzongotura. Takurai, carry, for my burden is light. Wangu mtoro wakareruka. Saka ukatoda kuzorora, kuchaga kuti nditakurei. Why? Because Mwari anoprotecta pane zvake. Aunana kana mukadzi aine nhumbu akangotaura kuti toda kudya chakati, chinoita tasapikiswe zvingotsvagwa zvinhu zvacho, kuziva kuti chiri kumupa appetite asiriye, zvinhu zvangu zviri mari. Iye kana asina nhumbu ataure zvese, kungobika mbora uripo, but ukanzwa kuti pizza uzati hama yangu iri mari. Kutakura kwake kunoita kuti ambodya chimwe chikafu chiri nani. Yekutakura ikapera unobata shuwa kuti zvinhu zvakaoma. Munhu anotomuka neusiku kunotenga kana juice kana usiku. But usisina hako kutakura, unotsanangurirwa mamiriro akaita upenyu, ukasvika pakunzwisisa. Dzingi re20 unotsanangurirwa mamiriro akaita kumusha. Manetsero ari kuita zvinhu kumusha, ukasvika pakunzwisisa. Why? Because hauna kutakura. Saka kutakura kunoita kuti urerukirwe. Handisi kuti takura inongoti kunoita kuti urerukirwe. Buritsa vapinda mumba. Handizive kuti unacho here chaunoti inzwa, Mwari ngaafile jealous nelife yako nokuti une zvake zviri mauri. Mwari ngaafile jealous kurwadzirwa life yako nokuti une chake chiri kuchengetwa mauri. Breakthrough ya Hana ndeyekuti Mwari mukandipa mwana ndinokupai. Saka Mwari havagone kunyima paruda upiwa. Breakthrough ndeyekuti akangoti mukangondipa mwana ndiri kutokupaiwo panapo. Handitakure kumba ndosiya pano. Mwari vakati ndingatadze kupiwa kana munhu aruda kutongopa. Ndikamupa anondipa. Law of exchange. So I want us to pray. Your prayer and my prayer ndeyekuti pane chaMwari chandofanwa kungova nacho, chandinoprotecta, chandofanwa kuita. Chakuti Mwari vakakutarisa, there must be a reason why God must protect your marriage or your business. Achitarisawo chake. Jesu unoti wakaipa akauya kwandiri, but akashayiwa chake mandiri. Nyaya ndeyekuti pakaonekwa chake mauri, pane zvinoitika. Chirimwe here chaMwari chao. Denga pane charinonzwawo here kuti uya akatambudzika zvakati zvinogona kusafamba zvakanaka. Kana kuti zvakangofanana, whether zvinhu zvako zviri right hazvina. ChaMwari chaicho hapana chaunoita, unongopinda chechi. Mwari ngaafile jealous nelife yako, ngaarwadzirwe. Ukaona mwana asina bhutsa utuke mwana, unotova mubereki havana kurongeka. Why? Irresponsibility mubereki kupfekedza mwana wake. Saka pane pekuti kana mwana waMwari, Mwari ngaive responsibility yake kuhandla ma-issues ako than kuti zvichemo zvako zvaanoresponda kwete relationship. Mufunge tine vanhu vanoitirwa zvinhu naMwari vasina kuita prayer pamusoro pechinhu chacho. Ameno kana pana anogona kuti witness. Une zvimwe zvinhu zvawasina kunamatira Mwari zvaakakuitira ende zvakanakisa. Zvawasinobvira wamborota. Pandakaenda kuIsrael ndabvira ndamborota kuti one day I'll be in Israel. Ndichienda kunodii nani? Mari yacho ndaitora kupi? Kana kuzvirota kana kudreama, but one day somebody just called me wakati ndiri kuenda uko, I want to go with you for a holiday to Israel. Une zvinhu zvaunoti izvi ndofungawo pamwe zvichadai, izvo zvasvike palevel yekuzvifunga hazviite. Uchienda kunodii nani? Mari yacho waitora kupi? But kana une chaMwari, chinodena kuti Mwari vaite zvimwe zvinhu mulife mako. ChaMwari chiri mauri ndo chinoita kuti masvingo akadona pako panotosara. Zviri normal ndezvekuti masvingo ngaadone kana Joshua atenderera, but chiri outstanding ndeyekuti kana pane sungano yaJehovha iripo,
even the walls will not shake. Zvimwe zvari kunamatira kuti secret chengeta zvamwari. Hoyo yakamedza Jona kana dai pakaita vanhu vari kuraura zvine mhando yepamusoro yanga isingabatike, yakatakura chamwari chiri kuenda kuNinevha kubasa. Payakangomedza Jona yanga yakatakura protection fee. Kuti dzimwe hoyo batai but tinatsano ari kuenda kuvhangeri munomu. So pese pane chamwari pane ziso raJehovha. Pese pane chamwari pane protection yaJehovha. Samubvunzo wangu ndewekuti pane zvese zvaunoita pane here chekuti ichi chine chekuita naMwari ichi. Kana chaunoda kuna Mwari kuropafadzwa, kubudirira, kurorwa, kudi unacho here chekuti ichi ndo mukushanda kwangu izvi ndiri kuitira Mwari izvi. Mukuenda kwangu pachechi ichi ndoitira Mwari ichi. Unacho here chekuti Mwari akatarisa anonzwa kuti I must protect you and bless you. Usangoti zvese zvinobva pama prayer request protect me bless me. Zvimwe zvinobva pa action yekuti iye akakutarisa anonzwa kuti iwewe une value for kingdom. Nhamo yako ngaibhowe Mwari nokuti iwe kana uchiwana unoita kuti basa raMwari rifambe. Ndaifamba kuenda kutown kunoparidza. Rimwe ndaenda pedza kuparidza kuna akandibvunza muri kudzokera sei. Ndikati aiwa ndienda kopa kabhana austaura zvetsoka. Akanditi aiwa handi ndinokutengerai mota 2014. Mota yakatengwa paroad pana first. Ndapedza kuparidza ndauya mutown netsoka. Kuna akati aiwa shoko randiitira zvakanaka handi tinotenga mota paroad. Haisi komite yagara basi munhu wana akangonzwa vhangeri akati handitotenga mota udzokere kumba. Handina pandakamborota kuti kana kupinda muprayer kuti I need a car. Chamwari chinodena ropafadzo. Kune zvinonamatirwa wotokumbira Mwari kuti itai, kogoita Mwari zvaanoita usina kuzvidemba kana kuzvichemera nokuti une chake chiri mari. Rap ukachengeta zvaJehovha unochengeteka. Ndokumbira tisumuke tinamati. Mwari ngavakuonese chavo chaunofanirwa kuita, chavo chaunofanirwa kurepresenta. Ita chibatawo chaunobata chinoita kuti denga rinzwe kuti you deserve to be blessed. Mwari ngavazive kuti kana mari atobatika muruoko rwako kune nherera ichadya. Iva an answer, iva a vehicle ye blessing towards the life of somebody. I want us to pray. Your prayer and my prayer. Chamwari chinofanirwa kuoneka mandiri. Mwari ngati vakatarisa basa rako vanzwa kuti uyu afanirwa kudzinga baswa nokuti pabasa paari pane chekuita neumambo hwangu, mabatiro ake, kurarama kwake. Mwari ngavaone ngavanzwe jealous. Pamwe pacho dzimwe hondo haufanirwe kurwirwa nokuti une chamwari, nokuti kunyadziswa kwako kunotukisa Mwari. Saka Mwari ngavati vakukutarisa vaone an extension embassy yeruoko rwavo, ngavanzwe jealous newe. Zvandine manyadza ndaitya kuti zvikadai zvinozoita sei, ndaingona zvichingopera zvakadaro. Saka ndakazoti akusungwara kwangu Mwari unosvika paanonzwa jealous kuti munhu uyu akatakura zita rangu, zvikafamba zvakadai the devil will celebrate. Saka ndaakuprotecta. Oza Mwari Moses amunzitaura nedombo akarova, mvura yakangobudira kuti Mwari vakamusarudza. Kwete taita zviri right. Ari wrong but nokuti ichoice ya Mwari. Vanopedzera vakutuka choice ya Mwari. Saka pamwe pacho protection ya Mwari unoida kana une zvaMwari zvaunobata. Zvimwe hazvinamatirwe zvinoitika. Hazvipindirwe muprayer kuti Mwari chengetai basa rangu, chengetai richichengeterwei kufunga kwakwe. Nokuti basa iro ndorotokupa kudada nekushaina kwaunoita kweso. Kune vanhu vakutotadza kuziva Mwari nekunamata Mwari vatovenga kunamata nekuda kwokuti une zvakanaka zvauinazvo ende unoshaina. Kana hondo dzakusuma mufundisi namatire kubasa kwasumuka mhepo, iwe unombosumuka mimba yaMwari uchiita zvinodiwa naMwari. Prayer haisi substitute ye ignorance. Ndofunga mufundisi wacho haana power. Zvii zvingachengetwe? Chii chaMwari chiri mauri? Mwari anonzwawo jealous nelife yako here? Kana pauno ukanamata kuti Mwari ndichengetei ramangwana rangu, ranhasi racho waitei chekuti ungavavarire kusvika mangwana. I want us to pray. Ruoko rwako ngarizive kubatawo chaMwari. Upenyu hwako ngauraramire Kristu. Vamwe vanhu vasina chekudya ngavadye nokuti Mwari akakuropafadza.
Mwari ngati akakutarisa anoona vanhu kwete kuona iwewe semunhu. Abrahamu aitakatariswa naMwari, Mwari aiona vanhu munapa. Mwari akapedzisira akuona vanhu mauri unochengeteka. Because anozati vanhu iva downfall yako kune line revanhu vachapinda problem nekuti zvinhu zvako hazisi kufamba. Iva ine answer nekuti une chaMwari. Rabu masvingo ese achadona asi basa rako richachengetwa. Zvichanetsa munyika zvichadii. Havakugamuchira you are a foreigner, but you are a foreigner ane grace dzaMwari. Mwari ngaasvikidzwe. Zviri normal kuti vanhu vanonetswa, but yako iwewe ichaita sekunge haisina. Haunetswe nokuti masvingo achadona, but rako basa richachengetwa nokuti une chaMwari chiri mauri. Murume wandikuparidza musharuka uyo akatendeka zvekudaro. Kana une chake unokumiririra. Hautomboda kufaita kana kurwira kana. Mwari afanonzwa jealous kuti marriage yako ikaparara zita rake ndinoenda pastake. Why? Because unotemba Mwari kudarika mushonga, unotemba Mwari kudarika vamwe vanhu. Mwari ngaanzwe kuti wewe downfall yako inosekesa iye kudarika iwewe. Chamwari chinoda kuitwa, chamwari chinoda kuraramirwa, raMwari roda kubatwa. Tese hatingaparidza asi tese tine basa mimba yaMwari. Tese hatingaimbe but tese tine chikamu chokuita mimba yaMwari. Mwari ngaaziwe kuti kana pada kuimbwa uyu voice rikaenda, uyu zvinhu zvikamuomera akashota, basa rangu hariflowe. Ita chikamu chekuti Mwari anoita jealous. Do you know what rimwe zita rakandonzi jealous is a jealous God. So munhu ane jealous anoita jealous pane zvinhu zvake. Paanodiwa, paanodanana, pane zvinhu zvake ndo panoita jealous. Let us pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Sarabu Mwari wamakachengeta pamadziro, vanhu vakaparara masvingo akadona. Baba ava Mwari basa ravo ngarichengetwe, business ravo ngarichengeteke, marriage yamai ava Mwari ngaichengetwe nenyasha dzenyu. Nyika yaipa, varume vapanduka, vakuenda kunze, asi iyi marriage Mwari murandakadzi unokudai, basa raanobata unobatira nyangwe nemba yenyu. Ngaichengetwe imba yake, basa rake ngarichengetwe, vana vake ngavachengetwe. Nyika yazara zvinodhaka. Baba ndiri kudeclare protection pamusoro pefamily. Basa raanobata, family yake, vana kuzvikoro, wanano yake, protection, protection, protection. Nokuti shoko renyu rinotaura 10,000 on your right, 10,000 on your left, but it will never come to you because the grace of God. You are a covenant keeping God. Tarisai kubata kwavo Mwari nekushingaira kwavo pamusoro pekereke yenyu, pamusoro pemba yenyu, pamusoro pebasa renyu. Ngavachengetwe majaya, ngavachengetwe mwanasikana, ramangwana rake ngarichengetwe. Nyasha ngadzidururwe. Handitendere vanomurwisa, handitendere vanomushandisa. Ngaroreke, ngapinde muwanano. Handitendere Baba matsotsi kumaapproacha nokuti unokudai, unokunamatai. Protect thy future yemwanasikana, protect thy destiny yemwanakomana. Kuzvikoro Mwari ngavachengetwe. Nyasha dzenyu pamusoro pemabasa awo. Mweguta nenzvimbo painopfuvhuta, painorwisa vanhu kumabasa. Tariraiwo Mwari zvaanochengeta. Tariraiwo Baba haana kuteerera mambo weJeriko, haana kuteerera kuronga kwenyika ino, asi wakati ndichenamata Mwari munyika yevatorwa zvinhu zvakaoma, akazvipira kukunamatai. Ngachengetwe, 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 ngachengetwe. Basa rake ngarichengetwe muzita raJesu. Amen and amen. God bless you. Tuanende bekugara mashita.